vanga variko vapupura. Mhuri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndaona nhasi mashiripiti chaiwo. Hey, Tatenda Matevera, minister uya weICT, nhasi aenda kuHeroes Acre asina kupfeka regalia. Munozoti last time anga arikoka achiimba zvaaiimba zvezviya. Ndofunga pane vakuru vakamuonesa kuti zvinhu zvauri kutamba nazvo izvi uri kumhanya nebhiza rinenge rati kure imbijana zvekuti anytime rinogona kungoeka raita sei raramba mutambo ukazosara usisina future in politics. Ndofunga akagarwa naye pasi nevakuru vekwake vakamutsanangudzira kuti mupolitics kana muchiita zvinhu izvi hazvidi dzungu. Tarisa zvakamboitika kunguva yaMugabe. History charamba ichizvidzokorodza. Nhasi angoenda akaroverera Black, anga asirimo muchaunga, anga asingaimbe. Hama dzadiwa. Nhasika kwanga kune kusingadyiwe rinopisa. Unoziva kana ndakakutaurira kuti politics idzi adzidi kubatira pakona selacto, adzidi kubatira pachirebvu ngelacto. Zoda unonyaso uchiita zvinhu zvako wakadzikamira. Kune zvimwe zvakomana futi zvaimboita dzungu iko. Mazuva ano vakadzikama vese vakanyarara. Boss vakaona kuti politics vanenge vachirudawo future, vachida kuramba vachichimhanya vari mupolitical party iyo. Saka vangaona kuti the best way kudzikama kana vazochinjana vachinjana ikoko. Ndakazonzwa vamwe kuti zvoto zvine mazera madhara yanga apedzerana ndikati yenaro. Saka this time mhuri yeZimbabwe ndonyaya yanga iri kuitika paHeroes Acre panga pasina kumira mushe. Ndaona mwanasikana akadzikama zvake achitoteerera kuti chii chimwe chiri kuitika. Kana vachinge vapedza owana kubuda utoenda zvake. Ndo situation yanga iripo. Ameno kuti munoitoro sei. Inini ndatopedza rega nditosiya audio mutosara muchiteererawo zvimwe ipapo. Munoona kuti ndosaka tiri kuti pano pasi pezuva hapana chinhu chinonzi runyararo peace. Hapana zvachese. Kuti pasave nepeace pano pasi pezuva, zvese zviri kukonzereswa nemaheads of states leadership nemapoliticians. Ndovari kukonzera kuti pano pasi pezuva pashayike chinhu chinonzi runyararo. Ndosaka tiri kuti dai taatawawo vamwe vanotibetsera kuti tisvike kuUN uku, tigadziridze, tinovapawo zvatiinazvo, pagadziridzwe chinhu chinonzi peace, runyararo. Tinazvo zvokuti zvikashandwa kubva nechaikokoko tinotoita peace pano pasi pezuva. Munoona zviri kuitwa kana navaTrump ivava. VaTrump is a leader, vangopindawo futi manje so hazvina peace zvese zvezvo. Kudenha kwakawanda kutotsvaga vavengi vakatowandisa against America chaiko nokuti inozopedzisira isatombodiwa nezviri kuitika zvacho izvozvo mazuva manje. Saka maleaders ndo zvavanoita vese zvavo vese. Fanika vaTrump vabva vatongoita, fanika mumwewo kuno kuAfrica chaiko kutoita kuvenga chaiko, havane pfungwa yehatred. Ndo zviri pana vaTrump. Mazona pfungwa iyoyo kune munhu anenge ari mutungamiriri haisi pfungwa yakanaka, because idictatorship yakaipisa kwazvo iyoyo yavari kuita, kuti vanongoronga vachingoita zvinhu zvimwe zvisina kana nebasa rese. Asi chazvakanakira kuna ana America uko, vakaona president asina kugadziridza zvinhu zvake zvakanaka, achiita zvaari kuita izvozvo, anogona kuitwa impeached. So vanoita impeach. Zvino kuno kuAfrica uko kunonetsa kuti vanhu vaite impeach, kune masellout akawanda so mazona. Saka hatina runyararo pano pasi pezuva. Tinazvo mufunge zvimwe kuti tingangobatsirana, tinazvo. Sei ndiri kungoita insist nhau iyoyi kuti tibatsirane tose, mazona, tibatsirane tose, tive nechinhu chinonzi runyararo peace, mazona. Dai kuti paine munhu unogona kuenda nazvo kana wafa, taigona kuti vachaenda nazvo, hazviinde nemunhu kana mumwe chetezve. Maona manje ndozvanambotaura zviya ndikati chisa hachiri musuwa charimwa. Munoona zvazvinoita. Mwari ndo vari pamberi pezvinhu zvose, asi muno muZimbabwe tine midzimi yedu. Ende isu pachivanhu chedu inonzi culture iyayi, tinobheliva kuti munhu anodzokera vanhu vanenge vakamuvhiringidza, vanodzoka anotodzoka chat pachivanhu chaipo, anodzoka mhepo. Munhu aunogona kurwisana naye ndemunhu wauri kuonana naye, kana asesipo hauchamukwanisa. Muri kuzona imo muZANU-PF chaimo kubvira kumashure kwesoko kwese, kana kuti utarise mafiro anoita vanhu vacho kumusoro ikoko haana kunyatsotsaruka zvakanaka so. Muri kuzona hazvina kunyatsotsaruka, unongonzwa wadzuri zviri kumbofamba sei. Muri kuzona
Iye zvezvi tina vastore chacha vari nhengi president wezanu handika vakapedzisira vatonziwo nevanana Mugabe hatimuvige kunhingi uko kuheroes acre akaenda kunorara kuchipinge handi mazonaka ndomva vadzoka vakati kana newo futi hauende kuheroes acre ezvo Mugabe vari kunhingi uko kwazvimba handiri kuzona manje. Saka zvinoitika kudaro iye zvinezvi vaMugabe vacho mabisirwo avakaitwa kubiswa kwavakaitwa zvese vatodzokera vanhu vacho vakavabisa muri kuzona manje ndo zvazvatove izvozvizvi nokuti kana zvakuita kunge zvisina kunyatsomira kuita kunge ngozi soko hatichaziva kuti ndiyo here vaakurwisawo kuti zvidzoke nekuti honai zvamakandibvisai maakubviswawo mazona zvokuti iye nhasi izvo tikabvunza yezvino president iyo vari pava nemuteedzero wavo vachiwenga kuti mhosva chaiyo yakaitwa naMugabe yavakati hatimubvisei yakanga iri ipi mhosva yacho chaiyo kuti tibvunze vakuru vese vaiviri ako vakavabisirei mazona manje nhasi vakuda kubisana vega futi saka tiri kuenda kupi mazona manje hatingobetseranai. Pane munhu ataura pane imwe audio pamusoro apa atsotaura zvechokwadi achiisa meseji yacho kuna his excellency vamunangagwa ataura chaizvo zvechokwadi chaizvo zvokuti hapana chinomboshamisa zvokuti ivo ndo president munhu wese nemaopposition akatogarira ivo izvezvi nemacomrades acho ese ndivo president varipo ivava zvekuti vakagadziridza kuti zvinhu vastabiliza zvinhu zviri kuitika izvezvi zvinoswira zvastabilizika zvanongosoroitirana nharo so hazvina zvazvinomboshanda mufunge hazvina zvazvinomboshanda mazona manje iye zvinezvika kuti ivo titi vanganzi vangarambire peve vanhu vamira navo kudai so handioni vachizvikwanisa nekuti kune mumwe wavakatoindisa akatoinda ivo vaMugabe vakatoinda masonaka saka kuti tizoziva kuti ivo vachazofambisa sei kuti varambire varipo ndinoona zvichinetsa saka iro zano ravanenge vapiwawo zvavo kuti vataurirane nevamwe zvinongowo zvinhu zvakanaka mufunga hazvinamboipa vaMugabe isu takavapa tsamba yekuti daidzirai dialogue taoneswa izvozvizvi havana kuita ivo president varipo ndine tsamba yandakavanyorera after vaMugabe vabva ndikati unity of purpose dialogue is needed soon havana zvokuita izvozvo saka tinobatsirana chiita sei mazona tinobatsirana tichita tinenge chida kungovabatsira hatambotoda kutonga isu kungobatsira ivo ndo vada kutonga mazona zvino kana vachiudzwawo zano nevanhu vanenge vachida kuvaudzawo vada kuvavaka vorega kuteerera ingayo president vakati is a listening president neka ndo zvimwe zvatinofanira kuti tinochitarisira kuti vachiita listen kuti vanhu ava tiri kutaura vanhu vese vari kutaura havasi kupenga pane zvinhu zvavanenge vatoona ende zvinhu zvakanaka chaizvo zvokuti nhasi vakangotaura something kuti anyway zvazvadai chiregai tidai handivanzaka zvakutotanga kufamba zvinototanga kuneutraliza zvinhu zvakawanda rather than kuti vazi yowe hazvina kumboita zvakanaka mufunge hazvina kumboita zvakanaka chaizvo zvinhu zvinotoita kuti hameno tigare tichingove tinonetsana nezvimwe zvinhu zvisangana nematuro zvinogadzirika mufunge ndatenda zvangu.